guys munoziva guys zvakaoma ende mundiregererewo neniwo ndiri kutoitiswa like zvaizve zvinatongofananawo tapemberera tichiti kalafu tichiti hulengende namalotsi vari kuda kuita peace nemwana uyu to my surprise pakangosvika kalafu nezuro kuharare haanozombobatika azongobatika nasa kupolisi munziza saka munoona kuti pane something chiripo. Can you see there is something? Why is it maloti na ulengende vari kuti kune kwabaiwa life home manya chinosvaridzira maloti? There is no way yekuti unoramba uchivharidzira ulengende wako uyu akaripa mwana ende uchaona kuti dzungu renyira muri kuita dema kamusiya ari kugweri koko akazvivira kunoko nawo muda kuzviramba muchichita magonvosta muchishedza mwana kuharare from gweri. You know kuti mwana uyu haana kokugara. You know kuti mwana uyu you are also bullying. You are ina ndiri kukuonai palife pangu vana ulengende na ndikuzivei ndadzoka ndapanduka sasadza wazvinzwa musatiitise panapa da kuitisana zvimadhirama zvekumhata zvemutonono saka murume kako kachengete mbora yacho zichaityeka vakuda kujaira nai guys ndoda kutotanga ndakumbira comment section nemi mese ndiunzwirewo guys ina handisi munhu wengende family. I don't know about them. Inini I know Colorful ina handisi munhu wengende ngende yekuita sei ngende yebhera here ngende yemombe. I don't do that rubbish man kana vachibhula mwana. I was happy ndifunga kuti they made peace. How can you take mwana from Gweru naiwe marotsi unotora watora mwana from Gweru? You know kuti mwana wemarara asina pekugara wakamusekesa nenyika yese uchiradza kuti Kalafu akatiza nemwana and akatiza nemwana akatiza maid nemwana mwana aenda kugweru kuti achiya kunoku wakuramba uchimudzosa mudhuze godo rekuti asauye kuno kuSouth Africa wanga uchifunga kuti ungawe pana nemushonga kusvika ndidzikisira manje nini zibeche usatanyoko wamai vako pamhata ndoda kuti mane pfungwa dzedu idzi mungape Kalafu cocaine mimi kupa mwana cocaine mimi kupa mwana cocaine wamurepesa futi maziroma anenge makanda ebeche musatanyoko. I don't want to see you on my life again. Kawa pana pa life pangu ulengende kumhata kwako namalotsi zvimporo musatanyoko zimporo rakafinyana unopa mwana cocaine wewe wotanzi malotsi anonwa beche. Justice for malotsi for Kalafu ulengende mesti roti njeo chimporo chako chichakuparira zimporo rako rakabudiswa chinosvira mwana wangu Kalafu kubvarira matinji emwana uchimubata nezviguno zvako zvakazara mabhaudi nembanje musatanyoko wanga muchiwire chipa life pangu handidi kukuona pa life pangu. Don't confuse me. Ndizingende ndiri dhorini masomera musatanyoko ndiri mai vaKalafu mai vaKalafu mwana wangu mapapanyire chifoni yemwana wangu chimure unomwirwa nechita chavanhu handikudei. You don't come here indai kuna Kismond class yenyu inini pandiri hamuna kana draw hamusati mane penyu panoti penyu. I've got my stand 3 neimwe yakavakwa saka kumhata kwako you must sit down. Unotora mwana uchimisa zidumbu rakazara kokuti uronyo zibeche dai wakaita rohoni nezuro mangu pawaikura pamalife kutanza kana kuinda kumashows uchisvika kukwira uchida kupusisa vanhu veZimbabwe wakaputisire chimwana cocaine kuda life yechiceleb yawaite kusvirwa nematsotsi Cape Town wakakidnapesa Windsor. You think kuti nini you can turn my mind kumhata nengende yako? I'm not ngende family. I don't have time to nanzve mukosho musatanyoko handinanzve vanhu mumabhurongo rine constipation dai muchiziva kunhuhwa kunoita bhurongo mazizino yekirimu zibeche ramai vako musatanyoko kumhata kwako malotsi zimhata ndindoda undijere navo vanhu vachafunga kuti tiri kuita drama. Everyone akuti skiti yapera ungaenda kudzika kuti WhatsApp kuenda kuseri kunofonera Kalafu iwewe mai ndikuplayere zvakanga nditaura ndiro rakaenda kunotsvaga mwana iri. Why guys I want you to hear this kuti Kalafu mwana uyu chakaita kuti aende uyu ndiani mirai munzwe audio iyi akatochema akati mama malotsi andifonera ati mataura kuseri zimbuya iri rinonyepa iri dai rikaita hedhoni rikafira mumota ndakasvotwa Kalafu ndandamutsamwira kozi ndakamudza ndikati you can't go there kunoiswa chiguno chaulengende ane maaudios ai inini I was not part yekuti Kalafu must go kumba kwamalotsi. Malotsi akauya ku3 way ko ku WhatsApp auya ku3 way ko ku WhatsApp ndoko akatanga kuda kutaura nezvakanaka wakatombozvida here zvavanhu vauya kusvika manya kukwira pa life pangu mamuchiya kusvika kukwira pa life pangu ndambema ndipa appointment naiwe malotsi zingende family mama Dori minister ndafonerwa namaloti chichi chikanzi ndotoudzwa naDorini kuti tete ngende ndo aidaro Dorina wako anokuda chichi atozofuna chida Dorina anokuda and thanks nekumira kwa maketa name. I don't even know kuti lochema here just because we have been good to me and the fact that man support and way akuita namaloti sevantsvaga just because vanhu vaona kuti I have someone who loves me so much like you. Please mama take care of yourself. I love you so much. Let's try next week. Unga zia kamfonera apa you can't say kuti Kalafu anonyepa as if you have got proof. You understand? Eh? How could you say kuti Kalafu kanonyepa? Do you have proof? Musangode kupinda pamusingazive mimi ndimi muchanzwa nekuitiswa futi nezuro zvandakaita isusu malotsi akauya tikataura ku WhatsApp
behind the camera ku WhatsApp akatanga kuti ndinoda Colorful, akatanga kuti nditete ivi vaindiudza zvinhu izvi, akatanga kuti musasatuka Colorful. Malotsi ndobva adzika pa live, ndobva adzisaka ku WhatsApp, ndobva mhanya kunofonera Colorful, ndobva kunobhata Colorful, ndobva ati Colorful mamadhori vako vanokuda, ndo munhu wamira newe ndo unofanira kuda, vandiudza kuti iwewe this and that, saka chiuya kumba. Ndobva Colorful akatongodisa audio akati mama maita basa, Malotsi ati mataura naenda kwenda, ndakasina kutotaura na Malotsi. Inini manje ndigotaura newe Malotsi, indachitoziva kuti panapa ndinoda kutokutaura nyaya dzako dzina ulengende wako. Saka chimbudza kuti why is it ulengende naMalotsi aenda kunotisiya mwana uyu kupolisi, but yesterday vakati zvoni ivo vari kutora mwana kuti vagare naye. Vaiziva kuti Colorful was supposed kubva kuZimbabwe nezuro akadai ari nhasi ari muno muSouth Africa, but zvinoita Mwari maendesa Colorful uko uchida kuvharidza kuti mwana akarepwa kana ulengende akarepa Colorful, ulengende anosvuta cocaine, ulengende akatora cocaine vakaisa muchipepa muhomwe maColorful nezuro, vakati hati ndei naye kumapurisa tinomunyepera kuti ndeyake dombo. Hakuna kwamunofamba makatiza mukaenda. Mai vaColorful pamakavata ipapapo bhaga murai ulengende naMalotsi vaite head on mamufira ipapapo. Padedze mwana anga aenda kuGweru, Colorful anga asiyana nazvo, ndikaendesa mwana kuGweru ndichida kuti auye kuno uku. Wakumisa zidumbu rako iwe Malotsi rinakazara madhodhi, zidumbu rine matuzvi rako Malotsi zine utsinye. Ungade wangosiya mwana wangu hure uya ari kuGweru kwake ikoko. Right now mwana anowe muHarare. Wanga uchitora mwana uchina nekumapurisa kunomuendela kumapurisa. Who do you think you are? Handidi kuzvipame futi kuya usvikokwira live yangu panapa nekarume kako kane tukumbo tunenge tsotso. Handidi tsotso ine handina huni. Ndati parufu rwangu mutore tukumbo twavarume vanenge vana ulengende musanetseke hunimeisa mumoto. Ndosaka uchinyadziswa nekarume akamatowina. Colorful anga atoo kuGweru achifanira kunge achisvika panapa ndiri nezoka kuti nhasi ndatomudza kuti sabai malive manje munomama ari kuya kusvodurira zvese palive pangu panapa ndaenda kanyarara hama kana kuti ulengende akamhanyira kunonyararidza mwana kuvhunduka chatikwatara. Ulengende iwe uri kutyei on this issue chama uri kuwirawo palive yaBrongo Master pangu panapa mukuda kuya palive pangu kusvika ichechi ndati ulengende naMalotsi mukauya futi panapa nengende yebhera riri kusvojoina this live. Don't confuse kuti vanhu vafunga ndopenga inini. Anobvira ndataura naMalotsi yesterday kuti indaunodaro kuna Colorful rakabva ramhanya nezidumbu rakazara kokuteye uronyo neutsinye zimuro iri zimbimbo rekuhameranzaniri. Nawe waenda kunotsera Colorful uchapinda muguva uchingochembera mboro Malotsi uchingotaura side of my story kwa DJ Ola. You are everywhere. Unotukana Natasha Nyamba ndiona panya yako hii wabatana anazana watuka amwene watuka tete Eva watuka you don't have respect. Urimanyenga vana ichembere ulengende mwana wako bati musukuru wako uri kumustressa makona zvaimita nezuro aimubata ruoko bendekete oti honai kani iwe uri kunzwa itarira zvekutaura papa munhu ari kuti ulengende buditse ukangona kunetsa manje achikufudza zvechihureka kozi naKalafuma makashirana buda murodhi nemotikari uite kuva kunopinda mubridge anobva anyarara asakunyaudze rova motikari iyoyo ita head on kuside kwari akatuka mai vako uyu chinhu chinonzi mai vakakosha ulengende unomboziva ngozi yamai here iwowo do you know ngozi yako mai vawakatukisa nembuya yako zimanyenga wana richemberi nekuda kwokuti unokara Brongo kuenda kunotengesa mai kurobesa mai nekuda Brongo kuenda kunotengesa mai vakakutakura 9 months nekuda Brongo nekukara asanda mbona mwana wechikomana anokara wauchiuya panapa nemaziso ako panapa uchititocha maziso anenge echitaitai mama dhorandisi mama wako ulengende wakarepa Colorful nemaoko ako akaomarara kunge sando uchibata matinjike mwana wangu bvarira matinjike mwana nawo wada kuti confuse zimbuya rako iyi Malotsi nyange ukada kuzama zvinenge you know kuti ndakachibata kuti dya dai Mwari anga ari kumba kwako Malotsi ungadei ukatiura yetesipani pasocial media but zvinoita Mwari manje kumba kwako kunouya zvigunduru kwete Mwari ucharamba uchimwa Brongo uchizadza vanhu padheni pako ucharamba uchimurwira ulengende wakatora kumukadzi wake wakatukwa nemukadzi waulengende kuti nemazino anenge mutakura kunzi une mutakura wemazino here unongopuhwa tii isina chingwa womedza nemutakura wemazino wobva takuona waane mukadzi waulengende yamumota ini ndikakubata panonaka Malotsi unoonde zidumbu rese ndoritirena matuzvi ndaunobvunza nasidhisi pamwe vaishitatidzarwa vavakareka vandidena yokusheta taurire ndosukwamhanya kuya palive pangu una pamuromo waimbotukana uyu Kalafada kuedva panapa I don't want you to come here mwanangu you don't haushkotaura side of your story uchataura ndichapa vanhu you must get appointment from me so that muzive kuti mwana uyu she's going through a lot haasi madhirama ekuti ngamupota achiya palive each and every time we are not looking for traffic papage pangu inini but then why is it ulengende naKalaful naMalotsi muri kutadzakana kushirana mutadzakana kuenda kumashows muri kuti mukaona pabela live kwake ichi maenda wabela live kwangu mauya why are you hiding muri kuhaidha kuti ulengende anorepa vana vevanhu ulengende ane kun'anga kwavanoenda zvese zvataurwa naKalaful zvazve tinazvo vakapa mwana uyu cocaine nezuro ndosaka ndachida kuti even denda ndakumbira mumwe munhu aenda uyo anotariswa kwavo vakamupa cocaine ndobva vaenda nekupolisi ndobva vaenda nekumapurisa
Ndenda unoona kuti malotsi unokumamaka vamweni wakavatukirei bedza amweni nesi nekuda kwerume rwako uri kuuraiwa naulengende gara uchatoita client amwe maboys inda unomwa mabhurongo mabhokisi 3 hanchambo kunzwirisitsikana maziro mako inda unomwa mabhurongo amhenoti kusvika zidumbu rako razara bhurongo obva wafa we don't give a fucking shit isusu ukafa hatina ukamane watisingana wamai vedu isusu ukafa tinongoti manhasi mangwana taakutoseka as long usiri mwana wekuba kwedu hauzi muroora wedu wakanyadzisa ende unonyadzisa ende uri balance ende wakapusa panyaya yako wakangosvitoka vinga kalafu vatete if vakapinda papi waida kuti vatete if vakusekera uchigara mbameme uchiti ulengende achengete mwana wakaona ndakauya nezvinhu zveseka ulengende agara akabatwa manai rei do you think kuti ulengende anokuda wakatuka mai vako kuti hanzi wakazvarwa nemai vakomana musatambe namai ukaona wonzi makoro koto mai vakakosha hakuna second hand yamai ngozi yako mai hausi kuiziva iye ulengende ushu mboro yako yakugara yakamira ingozi mboro ya ulengende hanzi airari inenge yakangodai ingozi yekutukisa mai uchagara yakamira kudai kusvika rini kusvika wamama kozi bhurongo harifaniri kuti mboro imire uri kufamba uchingoshira vanhu uchingoshira vanhu uchingoshira woda ushokwira panapa nezimbuya rako iri nezidumbu rakazara madhodhi. What's so special about you? Because pakuimba ka hapana chinomboshandisa pakuti celebrity what munoto ini ndinofamba nemacelebrity machoni ndakatokutarisawo newe malotya uri mhata wakapusa unokuvharidzira karume akaka uchinyatsozoti karume aka kudi kana achikuda murume wako wai uchiita noise panapa vanodiwa maigai vataura vana noise vanenge vakangogara mumba vachiratidza love ona ana simai jibhodho vanenge vachingaita content dzava nevarume haudiwi nahulengendeyo uri stepping stone yahulengende uri mapirisi ahulengende ukadzoka panenge tokapinda pasocial media uchida kundishaka wangu akanzimbawo isu vedu takadyisa tikagona iwe wako wangofa wakagona kumujisa kozi watuka amweni wakavatuka kusvika vaisa status wakafunga kuti chiganivhosaka ndo zvazvinoita izvi vamwene vahulengende vawakatuka ndakanzwa kufara inini ndini ndega ndaingozidzorina ane ngozi anotuka ndakakuhotspota kungozi uya upinde mungozi umu risi mwana mudiki shes doing well iwe ndwezimbuya riri kuti kuchaiswa mapoto mudheni hauna kana rugare mupamnei makazara vanhu nemaziro makarwa nedry mouth hauna rugare malotsi dei uine rugare usingarwadziwi now panyaya yese iyi watora foni yemwana ukaipwanya ukatora foni yamainini vaive uri the biggest bully uri dhodhi no wakajera kugara muchitokisi uchishirwa nenda pano panonzi padhorini masomera ndisingendeini kuzvidzikisiraini kuti ndizvitingende kuvanhu vanonyadzisa kudaro vanonhuhwa bhurongo rinoita constipation yekuti dhodhi rachona rinonhuhwa mukaziya dhodhi rinomama naulengende paakatadza kutoya kushomei akabatwa neconstipation yedhodhi uye ndikupe mushonga wo unoklina mudumbu because uchafa malotsi wakaiswa tatu kuita kunge uchadzipwa kuita kunge uchachekwa tsinga inofambisa ropa ukati d in the name of kupleasa murume haisi hama yangu I will say this and this again and again hama dzangu vana vangu hanzi handisitomboziva kana kuti mwana kenda uchara kuti richida kunyepera kusungana nebhurongo kuda kutedzera inini zvandaita aziva kuti munhu ane zvake wakanonyorwa tatu seni watanga kuda kumwa bhurongo palife now wamama uri kuzviturira ye nezidumbu nyaya dzako zendinadzo kolabhe wakaita naledi twanda ikuti uchiri kutaura naledi twanda bluti po uri kubhulitiwa naledi twanda po everyone knows kuti you are bully, you are evil. Visa hapo anga ndeti sikanda pa profile yake hapa. Wakamushainira titereki. Muri imma muchaga muchida kolapa. But girl anonzi queen of mango maka. Ndo vanhu vasina noise. Ona nishati anoyimba song yake ana noise. Iri zimbuya rinochaiswa mapoto. Kubva zviratidza unoziva kuti malodzi anoda uri mhata. Mbora hulengenda wambofoka igone yei. Wakasvika pakuinda kunoridza uchituka mai levels kuti mhata mai levels nemhata nyoro uchibva kuzvara. Vamwe vakadzi vakatengerwa mota vana taiti nana kikwewe. Na achibva kunozvara mwana wake achiona mota yakamira panze. Iwewe mahulengende akangonotenga nzungu nesauti yakawanda akati uidyamuka kaunyanye kusimina. Ndosaka waizotuka kuti nechimwana ngende chache ichi. You are nothing my guy, you are evil. Kalafu uchatomuona achasvika panapa. Wangofunga kuti watibvona watikona. Nandi ini ndiri sazi ukupandukira. Wawire pa life bank waenda ntongoda kukushandisa sedhodhi rangu rawe pa life. So that kuti vanhu vako vachona kuti aiwa ndiri muhombe handisanda kambojoina life yako. Ende ndakakutuka zingaiti wanonhamba foni yake taunombodipinda. If you want game with me. Now wakutuka kuti ticket family kuti hanzi yeme wakamboona kuti mazimbabwe these days avasitanda kuti move on. Tasa unoona kuti mujaya achiri kumbozikana here. Kana kuti pale nemunhu aimbonzi mujaya you are next. Wayenderera kangoma kako kanyanya kurisa kakuda kunopanguka wakatuka vanhu vakwanda panapa inini panapa ndo panonzi pachikoro paunochikokera wauya kusvikochikora muzura panapa muchikoki wochikorera muzura pamasomera girls wauchidei palife yangu nemukarume kako kane tsotso kanga nemachenda anga achindidwira nepafoni kanonhuhwa bhurongo handidi munhu anonhuhwa bhurongo womurume panapa because bhurongo riya rinoitisa constipation ulenge ndo akatadza kukwira ndege kuti auye kuno kuda kuti dhodhi ranga radi ine constipation yekuti inogona kuita week rese usingamami parinobuda dhodhi rinoita kunga wazvara ulenge ndaatowo mukadzi that's mtona ulenge ndaine tumbabvu ndoda kukumura hembe zvekuti pastage aumbopamira because of mbuya yako iyo simanyenga vana rechemberi rako iro wakasekerera mai vachitupa iwewe mai vako vakatuka kurudzwa zita ramai kuti vanonzi no more mandizvidza tsamwa no more mandizvidza ndatitora zamurovere pasi no more batana nemwana wako eva chigunduru ichi chisei chakadaro ichi chaenda kuno kutengesa nekukara bhurongo una rugare dechera malotsi notoda wakadhakwa chimutsanga chempanje maziziso akabuda panzonge nyimo dzamamwa nemwana wauya palight vyangu uri chitaitai changu ulengende how are you? You think I was going to choose you more than colorful? Never.
ndakashatirwa singaite Colorful neZopa akanditi ati omurodhi kwaya kwamuri waenda kuno ina handidi kana kukuona ulengende nemalodzi musambofuma papa padhuze nenda kuti munofa ndokuisira yadyira ukafa kuti tasa makandituka ndisina chanda kutadzirai ndangoposta picture chete naye Colorful yenchingoti maybe maita peace ukaona ukabvuma sorry neni ndikakuisa mudhuze ndokukuvadzisa kumashows wako bvunza mukadzi wababa Dimbu boy wawe muchamuona magosta aindivhurira ndakamubhaga muritsa kuGrandview vhudzi rese rikadzurwa pano pane utsinye mami ndikutaura wakambogara kuno kuSouth Africa you know me very well wakandituka ukati ndiri chindi nditi zumkomi iwewe malodzi nhasi une zvivindi zvemunhu anosiyana nemanyoka zvokuti waini mazita kwako kusvikotsveta zidako rako palife pano vangapuwana nicheya yekugara pano hapana cheya yako naulengendo wako handikudii zvachose ndakakuvengai I don't want to see you zvachose inini I'm Dimbu boy family I'm Dorin family ini ndozvimirira ndega ndiri one mauirei pano nemurume wako wakaona zvawakaita madhambosi vaita challenge song yako vakaita challenge song yako ukatanga kumuka uchatuka pane pane chikaro ukafunga kuti unonerwa manje panapa wauya palife bank kusvikoitei hapana chigaro chako pano naulengende pano hapa protect varume pano tinotuka varume murume akahura tinotuka mboro yake iyoyo murume akahura uri kushirisa kana fotati haudiwa iwe unodiwa wakatukwa nefirst wife yaulengende kunzi nemutakura mukana wemazino uchibva watora foni yemukadzi wewe uchibva wamubvisa pasocial media mutakura wemazino ako uchingori nawo mazino ako akatindivara nebhurongo ndiye brown hazvisi zvekunyepa mukadzi waulengende akakuseka akati ndanisani ndambona kuti malota akashata in real life ane mazino anenge mutakura wakanzi nemutakura mazino saka tichangobika tii mukaona malotsa waya kumba kwenyu munomubikira tii momupa mutakura wakanawo kudhara mukano nemajarini nechisi zvese izvozvo munhu iro unoita bhurongo dei muchiuziya unotofanira kugara uine mouthwash harina mabhireki pakutaura wangauya palife bank panapa iwo malotsi naulengende hanzi kuzoema kazidzingendesa ndiri mukuru wabvuma pakuti ndokutyora panapa handidi kukuona futi palife bank if you come palife bank ndinokumamisa malotsi ndokuyinga kuti baba handidi kukuona ndakakuvenga zvisingaite you are the biggest bully wakatuka madhambosi ukanyepa kuti une ex yavo iwewe do you think kuti mwari anga achakukomborera wakatuka Kate even pana Kate you are the one who was wrong wakatuka iwewe madhambosi kuti uita beef yako ina Kate neni inini beef yako ingere kuti ndakanda funga kuti maregera na Colorful you are not even loyal zivi makangwara memwana maimitiswa here icho chimalotsi chinochaiswa mapoto mudheni ini kana Kate family hachati kana kudzana zvai ndakaona uchinoti chiiko chinonzi mutacha sitsena nakamutacha hatidi Kate family mazano yakazvinyara tiri kudai wewe nemurume wako makashira Colorful usiyana nekuda kupinza kana kamutacha nana nochidanzi kamutacha wacho namborana kamutacha homuziya kuitira challenge yesong yako unopenga here kamutacha umuzima kamutacha akakuitira challenge yesong yakatifadza madzimai akatamba mate wakabreaka wakati vakatamba wakati fadza madzimai nhasi wakuti hauvazizi wakajera kuputsanisa vanhu uchiti nhasi uri kune ushu mangwana uri kune ushu manje panouya pachikoro ini handigashire uri kunzwa handidi kana kukuona akandituka musikana wepalife days akanditi Dorini izimuke Dorini akapusa Dorini chidzoi handibhofu ndakakuregera handidi kana kuona padhuze neni ukangopa show kuno kuSouth Africa ndokutema nemazvigubhu zvine weti unaana ndakaisa zvigubhu zvine weti siyana nekuti hanzi chii chinonzi kamutachi uyo musiye uyo siyana naye ushu hachisina noise nemunhu akakuitira challenge nhasi hauchamuzivi uri mhata saka dii rako nderipi wakajaidzwa nevanokutya ungadauda kumwana waKalafhu uchamuona ari kuenda achikwenda nendege ndomutoresa passport ye one day kwete nemari yangu futi une vanhu vakaunda their pledge ndaimbozoti malotsi wakavengwa nevanhu kudai unomama now everyone ari kuti wakatukire chivamwene hondo yako iyoyo vamwene vavo wakati rova mboro yaulengende yaari kufamba akamisa ulengende akasvika pakunomitisa munhu wechivhenda haatozivi kuti kondomu rinopfekwa ndodofo rinonzi ulengende iyo wapuwa shura matongo wakagara mudheni after washirwa nematsotsi daichi rako radhamba rinodhiserva kupuwa vakomana vanenge vana ulengende haufa wakaroorwa mombe yehumaimai vako vachaionera pachipepa cherakitwa iwewe une utsinye malotsi let me tell you this why nchiti yaifu ona zvaunoita unosapota ulengende iwewe vanhu vari kutaura navo havasi kupa mafacts unosapota ulengende pachihure chake zvekuti but you know very well kuti mai makasisi vako vane mwana naJunius Praga wakatuka kumhata kwamai Junius Praga kumhata kwababa akupa kumhata kwaningi but yako mboro uchiprotect uri munhu ane moyo wakanaka papi uri munhu moyo wakanaka papi naiwe kana zvesho chizoti Sauro mwana waJunius Praga why wakabva wanyanya kudhipisa asi wako uyu wetukodo uyu akashira vanhu vese akashira vasikana vatatu kuno kuSouth Africa was Colorful was there ndakunzwa ulengendo chanzi Colorful ndokumamisa nebechero nonhuwa musatanyo kwa mai vako usati kana bechera mai vako ndiri chinhuwa ranomo nenda Colorful nonhuwa unoda kudzikisira vana vanhu vakadzi uchifamba nemboro yako wakangoinyisa pese pese wakarepa mwana wevanhu ende uchapinda mujeri kana wakanditarisa ulengende vikachembere yako iyi uchamutiza ndiwe muZimbabwe wadzinga Colorful muZimbabwe ukati unomumamisa ukati dachita chiwira ukaroora Colorful mukadzi wako papi Colorful is not your mukadzi ndimanyenga vana wako ichembere muhope kwauri kamwana kakatukisa mai nekuda kwokukara bhurongo kujaidza chimboro chako icho pano panonzwa chikopi mufana handidi kukuonai pano futi nemagaba enyu futai magaba enyu mubva panapa kuda kunditaisa content nhasi dai ndandaita peace nemi ndoita peace naKalafhu ndowana kupichingwa ibva pana handidi kuona panapa kumhata ndoda kuti malotsi unzwe pain yawakaita kuna Madam Boss after vangoita challenge yesong yako vasina chavakutadzira ndo pakabva beef rako naKate understand iwewe ndiwe unobvunza kutuka vanhu chakaita kuti utuke Kate chii vaomba pasocial media wakatuka munhu wese vanhu vakakufarira vachiti wagona kuimba
ukaonerwa uchituka wega ukanotengwa ne70 rand naBruno. Inini Bruno pandakamita mari kavha ndakatonga 300 dollars. Saka you must know kuti same games but different levels. Washinzwa ka isomota ichafuti chitauro nechokwadi. Pana kalafu ndanga na ndapuwa but ndiri kuziva kuti you are evil. How could you do that kune mwana? Now wakanganisa kuti mafans ako ukuwatuka. Ndiri kufara baba. Tuka strike mafans ako mcomment section. Vatuke ne pandaona watuka kamchacha kati. Kamchacha wacho ndiana uchazika kamchacha. Your role model. Are you telling me that you don't know kamchacha? Akakuita challenge yevadza madzimai. Akachena akapfeka zvinhu zvepepo brownish. Akatamba kamchacha akabreaka video yakanakidza. Kokodoi nhasa uchamuziva. Hauchamuziva kamchacha. Kuda kupondanisa vanhu. Hauchazika kamchacha. Iyewe ndiwo waenda kuna Keti. Saka beef ya malot na Keti, let me tell you this guys, zvisina mafix kana chinyi. Beef ya malot pana Keti yakatangira pachipara. Bula anzani marutse handoriti marutse rinonwa mani. Nai Mwari justice for mvura yemuHarare. Vakomana vanhu vari kushava mvura kwepete yakatangurwa muzidzoro ramalotsi. Zimusoro rinakarasara kuiswa nyanga malotsi. Zimanyengo ana rechemerera rakadzurika hairline. Uri muroyi. Unotaura zvese. Vana baba kupokumba kwana uyu wakafunga kuti chigai manyemene munyama zvinofambira ndokutyora mufana. Ndokurwa nemafacts. Kuna murume wako afaka kutyori. Akabira vanhu mari. Ni proof yepeneni. Kuti na vanonerwa. Kutuka mapromoter ekuno ku South Africa. Ipai vana Hollyton basa. Ndo vane nhamo anoimbira peanuts. After wapuwa 2500. Iye Hollyton makamona neta sei. Ari kupizvezve. Muchadziza kuti you must work together as a team. Udofo hwenyu. Unoziva chinoita paBrongo. Let me tell you this thing guys about this Brongo thing. Brongo ikai inoita kuti ukangano. Malotsi akashirana naUlengendeka. Vanofunga kuti vaiti vanoramba vachingoshirana chete havapedzi kutunda. Vachingoshirana vapedzi kutunda. Munorwara nebrain hamuna kana rugare. How can you take ngana kalafu? Manyadzisa mega ndimi. Vanhu vanga vakuti got a good heart. Wafunga kuti ukashandisa chiganvosta. Ukanyora kuti yenda kuda Keti nemoyo wese. Wazvona kuti uri mhata wainyepa. Kana muchitokisi unosaramo. Keti akagara akangomira ndiri rake. Ndiwo akanomiga nechirume chako kulife kwake. Pangu wauya futi nechirume chako kulife. Hamchi, nai Malotsi naUlengende. Manga muchidei pano palife yangu muchindinhuidza muBrongo. Manga muchidei palife pangu makwirirei panapa. Ndamboti ndoda kuti muye palife pangu inini. Pano unoisa appointment koza mushamisire. Ndikukwate because you are nothing. Brongo rinosemedzisa munhu anoma Brongo anotonyadzisa kozi rinonhuwa. Ndodhire Brongo Ulengende akatadza kuuya kuno. Akaramba kuuya newe akati zibechera ko rinonhuwa. How do you feel chokwadi guys? Wakadzinga mukadzi waUlengende pano vhaliwe wewe. Ukabva unomutoro ukamuchata motikari. Asi akasiya akupedzera. After akudza kuti nemazina anenge mutakura. Chako chiganvosta mari yako yese ichaperera mukupa mapurisa nei but this time ndakakubata kuti ji murume wako or iwewe going to jail. Makapa mwana cocaine mukapwanya foni yake. Unopa mama unondiziva vafarisa. Ndonzi tandagwinyira ningi yepenzi. Ena ndikutya ndisiporija ndikwatiswe. If you want one on one Malotsi naUlengende takurai magaba enyu ibvai papage pangu. I don't want to see you here. Block me. Munonhuwa Brongo. Handidi vanhu vanoputa Brongo panapa. Muri kundikushidira moto chinga Brongo. Ungati mind, ungati yo Ulengende, ungati inini Simba ndi bus driver. Ndoita Simba ndi bus driver ndoita conductor. Musi unofa bus noita sei. Ndo same neriri. Rinoda make singeti kuti rinoda kanyindira masisi notanza. Malotsi. Rikati iroseke rinoda ku masisi nomnyena akabuda panza anenge mutakura. Kubudisa masisi notanza akadaisa anenge imvwa ine flu. Madam ndosaka ndirona ex wangu iwe. Wakabata madam bossy. You think that I can forgive you? Andidi kukuona pamberi pangu ini. Ndandipodi kana kukuona asta nekunyepa wakati madam boss akanitorera mari ex wangu. Madam boss wakangochoziya kupi netsikidzi nenda netsikidzi. Wazvona zvinoita mainda unokumbira regere kuna madam boss so that zvinhu zvako zvifambe mushe. Go and say I'm apologizing to you mwana waloise. Ndakauya pano ndichida kushorubisanisa. Ndikanotengwa ne$70 dollars naBruno. Ndikatanga kuda kutuka ndichitoitira challenge yangu. Ucharidza music uchateera uri 1. Comment section yako wakuituka futi. Ndinanzvo mukosho wako. Kuinda kunotuka kupeji wako never ever ufoka ndiona kumba kwako futi. Pandisingadiwa iwe kuchishoche murume wako I don't go there. Ndinobvuma kupushika. Uchaita music uchateera nechirume chako muri 2. Wakatuka maithe murume uya usha. Mwari vari kumusoro kudenga uri kufa one by one uchasiya vana vako kuna vanhu. Riso waimutuka. You want to live an American life. Do you think you are munofa makaita na Rihanna? Ana Rihanna ungade kuti Rihanna usina pekugara. Muri maroja. Munongo chamina chete ubalance. SRB. Pandakaona kuti Malotsi uri mhata uri chembere chaicha yakarwa hondoka zichimbwidwa rechembere rakabata gidi. Wakaimba mawedzi vamekutanzi hejo ndinoribata muzizunde. Nandoziva that Shona. ZRB. Zimbabwe retired prostitute.